Right. Vakomana, ndinda kudaidzai mose makadai handiti. Ini ndaona kuti mhuri yangu yakura. Ndakapuwa chipo naMwari, ndakapuwa vakomana vakawanda. Saka ndaona zvakakodzera kuti tichiita dare redu takadini? Takadai. Handiti. Tochisiyana nekuzvekudaidza vana bamunini nana bamukuru. Tochitonga takamira sezvizvi. Saka ndagamuchira nhare. Mukwambo wati ari kuuya. Muda kuya kuzobvisa. Kuzobvisira sisi Julia handiti. Tikunzwanana? Saka ndakudaidza mese makadai so kuti tibatsirane titonge tiri pamwe chete. Nekuti ndima tova dare rangu kudai. Tatova dare takadai so sezvizvi. Handiti. Ndizvoka mofu. Tava dare takadai so. Saka zvatichaita tichabatsirana takagara pano tonyora list yekuroorwa kwani kwasisi Julia handiti. Tichibatsirana. Nekuti manje manje mukwambo wakutosvika. Handi madi hatichabati nana bamu. Asi ndakundaga here kuti mama pidi amudare redu. Right. Izvozvo zvakanaka vana mhofu. Kana ndakamutarisa kudai ndinonzwa kufara. Nekuti kana makadai so idare rakatokwana. Dare redu harina kufanira kunge richipinda vanhukadzi. Handiti? Pakutonga dare tinotonga takadai sezvezvi. Vanhukadzi tinongovadaidza chete panenge pachidiwa humbowo handiti? Kana kuti zvakaitawo samai tichavadaidzawo pavanochajawo zvavo zvinoenderana namai. Handiti? Asi zvese zvine chekuita nababa nana baba. Tisu vana baba imi ndimi munototonga. Handiti? Ini changu kungotarisa imi muchitotonga. Nekuzongokudzoreredzaiwo pano nepapo. Asi imi ndimi dare racho makatodai. Makatokwana makati never promi datino. Ndimi dare racho makatokwana makadai. Tiri kunzwanana? Saka mai musashungurudzika henyu nekuzvinetsa kuti vave varipo padare. Makatodai makakwana. Musikanawo achauyawo paachauya nemukwasha. Ndopa achataurawo zvakewo. Sechivanhu chedu musikana anofanira kunge achinhunga mari yaanonungawo yemusikana handiti? Saka isusu takadai so mukwasha anotouya totomutambira zvakanaka-naka. Kuti tichiti nyaya dzitangire pana Neva. Neva akaita mudoko. Nyaya dzichange dzitangira pana Promi dzichiva pauri. Dzarema dzizosvikawo kwanani? Kwandiri. Handiti ka? Saka tinotoroodza zvikatopera. Hapana umwe anombotodiwa. Takatodai takakwana. Ndizvoka mhofu? Takadai takadi? Takakwana. Handiti ka? Farai musununguke musambotya henyu. Tisu tiri kutozotora mari yose. Tisu vana baba. Imi zvikuru ndimi vana baba. Handiti? Ndini hangu ndine chingoona chingokudzoreredzai pano nepano. Vana mhofu. Hatiri tipedze nguva. Zvatatodai so. Mukwambo asati asvika takufanira kuti tichigara pasi sezvataita izvi tichinyora list tigadzire list remaroro kuitira mukwasha paanosvika tomupa list otipachi mari yedu handiti yopenya ndizvoka saka zvatotoita Promi otonotora bepa nepenzura handiti handiti penzura yako iripo otora bepa nepenzura totodini tinyore list kubva pakutanga tichikuratidzira kuti zvonyorwa sei chekutanga matekenya ndebvu Ndatanga nyora matenge nyande vusati vanhu vakwasha vasati vapinda mumba. Nai. Chekutanga kupinda mumusha. Shuwa, munorevesa. Ndozvakanakira kuita dare nevakomana. Munondidzoreredza. Ndandatorasika. Shuwa, totanga. Ndandatova kwatenge nyande. Totanga nekupinda mumusha. Handiti. Kupinda mumusha. Kupinda mumusha. Toti Marie pakupinda mumusha. I don't know. Asvika. Promi, Manyama asati asvika mugedhe unoti vatipe $10 zvekupinda musha manyisa.
yauya mari mofu. Eh, mochi ngwarangwara ndidi. Eh, chacha. Mari mufana sara pa pano, imi ndimotonga ina tauri chinhu. Handiti? Eh, ndimi dare racho imi makatodaro. Stepura. Mare. Ndi mare. Aurajaziwa baba ndimubrira gandi wono ndingarasha ndiwono ndachiviga papa mhamdara Tawisi samdara ndazviwisisa jaiko Aditi sedora bano Andaziwa baba ndawisisa Kupinda muya $10 Ah baba gandi wono kuti ndingabvisa shuwa ndatosvika shuwa eish andizi kuti ichirimwe here mari yacho pamwe yawira kubhawo Aye, in the one, I rip over. Mind you, 20 not a change, Gab. That's a new wash. Ah, enough dog by Ramu. I'll abandon the jarra. Grab a soup. Oh, got the recorder. Muruka, grab a Ah, sorry, Vana Baba. Sorry, Vana Baba. This is the Ganganisa Shua. The Ganganisa good Dabwa. Dabwa Shua. Sorry, Vana Baba. Yeah, this is the Tatang. Toda Maria could jail you. Not there, I'm going to go. You pay $100. You pay poor. Yeah, Shua no jail you. Guy pen. I'm going to go to the house. Is a paramosa on that way, Tesla. Don't look tender, I don't look tender. Pacarumig. Don't Go on, my razzies are on, and I'm running your little adorable. Mufil, and a batch, more of him, Andrej. Mugwash, why are you in a batch during my buru foot? Ah, Vana Baba, buru of the buru, buru of the buru, but everyone in my buru, what is my idea of them to be? I can go by, I'm gonna have to pay up. Ya pira ya pira mare yacho kana ya pira ya pira iro buru renyi agadziga buru afta buru mwotinopda mitumbiri eish usatiitira zvokudhakwa pamepo verenga mari ya zvimukwasha sisi vedu varivi aa vana tezvara mari yebhazika mwari kwatobva kure roko ndatongowana yangu chete ndangotora Blasi masupa madororeta shuma kani kwa nao futi sisiweni. Hehe, buru kutemba umwe. Aa, unajerira mkwasha kani alimwe buru. Aa, usina mosa, ndwena nishoka, ndwena nishoka yo buru yu. Aa, suda sopira mare manje, buru after buru, buru. Kweo baba acho wangu nyara wani subaba ya zingwa nipetira mare. Nae mkwasha. Kwendo kutaura kuti kudini. Ndiva vana baba ndo vari kutotonga. Na ndira chando taura iva vari kuti zvibaba iva vano vanotonga. Saka pedzera nai. Ane jairira angatishora zvo. Baba tarai akuti zvibaba. Ah rimaburu. Enga mai rati kupedza nguva. Ah baba chimbotaura iwo baba shuwa chimbotaura iwo. Yatova 3 maburu atobuda baba. Pasi nakana buku rambovugwa kana buku risatira vugwa mari yatobuda kare Baba nzwa zvikutaura mukwashoni sati tatombovhura buku zviri nani kuti abude Come on sungonde brati chindi sumuka sunga sumuka ramba sumuka ramba Baba
Come on! Come on, come on, come on! Come on, it's a buru. It's a buru. It's a buru. Hi, hi, hi! Dale, you're like a senpai. And you're gonna put your booth, you're gonna put your hand on it. Hi! Look at you, Baba. Inini. Baba. You're gonna put your hand on it.